Zviri ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera kutakwa ndokuti nyaya yangu yakutanga ndanani ndiyasvikomana japresa to the japresest aposta mudzimai wake waposta mudzimai wake uya munakula regai nimbotanga ndaisa something chekuti imi mudzimai wajapresa handitozivi kuti akaundi yake anoshandisa either pafacebook, Instagram kana Twitter andikuzivi kuti ane Instagram handle rekati hana asi ndamuona mapictures ake achitenderera except kana angopostiwa na chikomana JP to the JPS ndo pega pandinongoona maona manje asi tichiri ipapo zvako chikoti tisati tatanga kuenda mberi regati kuti kuna my japresa to the japresest vachirepresenta iyo inonzi nevanhu vazhinji vanoti murefu family. That's what they say kuti japresa belongs to the murefu family, japresa belongs to the giraffe family. That's what they say chi pama avenues ne pama streets. Saka chirega tingova wachingoti happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah, saka ndo dedication song yangu yandanayo for my japresa vanorepresenta chi muti murefu family nejira family inongorehwa nevanhu kuti aiwa tinoti makorokoto ekusvika gore rimwe rekuti rawedzerwa mukati meupenyu hwenyu nemusiki wedenga Jehovha wedu. Saka tobva ipapo toenda pakuti zvakare vanhu vanga vakukomenda statement yanyorwa nani nabridge japresa kuti jepititi GPS vanyora vakati musha unonakidza kana uchidzoka kubva kunoshala uchitambirwa nemaoko maviri mwana wavaridzi achinyemwerera zvake. Ndobva ndaona saka nemeno machena akati mbu saka kuroti mutsiko uyauya semukaka unoraramisa rusvara. Ko vana vangu vaakandibarira ndinomira pai pandinodaidzira ndikanzwika kuti wakaita hako Rufaro. Ndashaya musipo where are you? musipo for Rufaro. musipo for Rufaro. Yeso wakatizwa zvokwadi ndichitira musipo for Rufaro ino zvokwadi hey this life yakaoma. Saka that was musipo uri very dangerous for Rufaro. Cheers, happy birthday my love. Numbu haisi nyowani iyo ndeyekudhara ndokuzivai munotaurisa. Oh my goodness, chiri kutrenda right now as I'm speaking to you. People are reposting, people are spreading the veiled fire kuti eyo mazvionera kuti kwanzi haisi nyowani ndeyekare. Muona munotaurisa imi vanhu zvikani nevanhu happy birthday. Tata kuda kukupa chi award uyu ndikikirwa dero zvikanzi pafea zvezvakuda award dai yaita nyowani ndaseka hangu happy birthday muroora wedu ndisitimisitemela uyu. Congrats JP, I hope awachiningi wari kudzidzawo ipapo. Zvikanzi hands dogs yamunotaurisa ndange ndakutya ebudi japresa kuti yo makaoma. Tikati why would people be ityed by this? Handiti kana ani japresa anenge achiziva kuti unokwanisa kuvachengeta, unokwanisa kuita sponsor and respect everything. Zvikanzi nevamwe zvakare hey tanga taakuda kutoti ko totaurisa mukuru. Handiti tanga taakuda kuti zvekare here ivo vazviitira zvavo on purpose. I know kuti vachiita on purpose vakaposta mufananidzo iwoyo waiye Rufaro vane bhara ravo ravanga vakasunda kudai. Isi noriti bhara ravo unenge uchisunda kudaiwo so nokuti unenge uchisunda zvikanzi navamwe zvakare tapabata ndeyekare happy birthday mai. Ini ndindatanga zvikanzi hanzi nyumba haisi nyowani iyo ndokuzivai munotaurisa happy birthday Mrs. JP. May God continue to bless you with sound mind and good health. Good day to you and your wife bro. Ndivamwewo zvakare avo zvikanzi nevamwe uko kuma avenues asati enda kumastreets kunonzwa kumastreets kwako ndichibhebha moto.
zvikanzi sezvakataurwa nana Nhingi kuti ane bhazi revana zvokwadi nana Queen Tate ndo vakadiro kuti JP bhazi ranokuti as long uchigona ndofa kuritakura bhazi racho nekuri driver nekurifidha zvese. What's the problem? What's there to worry about? Zvikanzi ko wai mamhanyira ikoko nhai veduwe zvikanzi zvakare namwe tatoti hamusi kumira hamusi kutombomira menda mberi nevamwe avo zvikanzi kuita kuzivikanwa kutaurisa nembiri zvokwadi. Ndisati ndaverenga iyo message ndandichida kungotovhunza kuti zvenhu but ndazonyara hangu pandaona pekupedzisira nevamwe avo vamwe ndokutaka kutaura zvimwewo zviri out of topic and out of context on this one instead of just wishing someone a birthday. Vanhu vanga vachitoona kutoti zvematongerwo zvatokwadi papa I don't know more life to a mine nevamwe zvakare avo zvina kushata hanzi waita ukasasa kuti haisi nyowani because ndandakutyawo zvokwadi ndevamwewo zvakare avo. Vamwe ndo kuti tanga tavhunduka ndozvava zvakawanda zvavo zvokuma-avenues kuti vanga vachivhunduka zvikanzi saka kana nhumbu iri yekudhara mashaya imwe piki here isina nhumbu mazimbu haasi kuzonyarara icho mucharira kumagroups mirai muone nemunhu uyu tikati kamondiudzai kuti Bridge Press havasi kuziziva kuti manga muchangotaura and I don't know why vanhu vanga vada kuzokondorera munhu kuti usaposta iroro rekuti vanga vachisunda bhara ravo vangari pambiri posta rimwe risiri iroro why vachida kuzoudzira munhu yeti munhu unoita zvanoda nemapikicha ake handiti maona manje tsvagai rimwe nyowani iri yaposta vanhu vakatendedza ndatendedza zvikanzi wagona mwana wangu vanhu vanotaurisa zvikanzi yepi mufaro ndiye mufaro wacho tamuona zvokwadi. Like I said, I don't even know kuti vane Instagram handle here kana vanayo. I don't know kuti inonzi Instagram. Facebook chaiyo I don't know kana varipo paFacebook muona manje. She seems to be a very secretive person. Handifungi kuti vanoita zvewe kuda vane WhatsApp group kuti varimo mumaWhatsApp group imomo I don't know kana kuti vane mumafamily groups tiziviwo I don't know. I think she's very secretive and reserved maybe. Mona manje kuda unongotamba nevamwe vanongotamba navo vashoma ivavo zvikanzi nevamwe zvakare ndati mazipo mamuchaudzwa zvakawanda zvokwadi. Disclaimer wesa zvako but ndakatotaurisa ndisati ndatopedza kuverenga nevamwewo vamwe akatatati zveimwe here vamwe ndovakuti haisi nyowani yato ne7 months yo makapenga ndevamwewo zvakare avo tikati zvina kushata tirege tigona kuti vekuma-Facebook streets vanga vachiti kudii zvikanzi nyangwe ikaita nyowani handiti mukadzi ndewako here nevamwe wavo. Happy birthday makoti wedu happy birthday Rufaro, wish you many kids nevamwewo zvakare. Happy birthday to her soldier. In immense success, there is a woman behind, and we appreciate the work she does. That's a very powerful message. That's a very, very, very powerful message. Saka in a women's success, where is that thing? Who is there? I don't know. Zvikanzi lovely, MTM lovely. You always surprise, but believe me, stay focused. Isu tinotaurisa cause une zvinotaurika. Ramba wakadzvanya, soja rinoenda kure. Happy birthday, Mrs. Mukombe. Zvikanzi nemumwe zvakare happy birthday Rufaro, ndinozokufarira zvangu mukadzi iwe wakadzikama hama yangu uri munhu kwaye ndo explain ndichiti chiiko ndokufarira happy birthday Mwari vakuchengete. Vanhu vanga vaisa mamessages kuna Rufaro Munyaradzi akatizo kuti ndiye wanga akadediketerwa yekuti aiwe Munyaradzi Munyaradzi. I don't know izvangoyo panapa right now handizivi. Zvikanzi nevamwe zvakare ndanga ndoda kutaura kuti mazviita zvakare here. Vamwe vakati you love your wife musoja ramba wakadero. More life to Rufaro. It's nice to see a man who appreciates his wife like this. Keep it up JP and happy birthday to your lovely wife. Vamwe ndo kuti kana dai yanga iri yekare vana vako hako zvikanzi zvakanzi chimo Bible shoko raMwari Jehovha musikwedenga vanoti zvaranai kana kuti baranai muwande zvinakara basa nokukata 13 ndiwe it's your choice. Zvikanzi we wish you grey hair nevamwewo zvakare kama wandisa zvawo mamessage. Happy birthday mai murefu. Sorry, mai Nhingi, mai gamba rinosvika kure. Aizve mai Mukombe. Last statement wapedza masiposi asi chokwadi gara wawanyararidza
ndevamwewo zvakare avo. Saka iyoyo kuti ndeyekare yakonzesa mastatements akawandisa zvisingamboiti. Saka ndinoona sekuti ndo zvanga zvakawanda izvozvo. Tichibva ipapo tochiinda manje pane mamwe mastatements ekupedzisira anga azotenderedzwa mumagroup kuti machinzwa here icho changa chasvika here kwamuri kuti kwanzi haisi yekare haisi yaizvozvi ndeyekare. Zvikanzi nevamwe, I think it was being sarcastic zvake munhu yakati JP ari kudonha, mafollowers ari kumaunfollowa, mafans ari kumutiza, izvooneka izvo. Zvikanzi nemumwe within an hour papage pake yanga yava ne21k malikes, 5k comments, 22 shares achirekereka. Zvavo hawa mwana wedu hazvina kushata. Tichingoti zvakare kuna Rufaro tinoti happy birthday. Mwari dai varamba vachikuropafadza. Inini, like I said, I don't know kuti une social media handle. I don't know. If she has, it's very secretive. If she doesn't, wow, she's unique. That's what I can say for Rufaro. I don't even know kuti unotara shona here kana kuti atari shona. So let me say Rufaro, mudzimai, the wife of Jah Praiser to the Jah Praisers, the Giraffe family, the family. We say happy birthday. Wish you many, many more years to come. Shitty, I will say happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I love you, Din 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 din. I love you, Din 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 din. So tatoenda kupart tatodzoka right now. So this was the part yataitira my JP. Chingoti aiwa dai Mwari varamba vachikuropafadzai my Jah Praiser to the Jah Praisers muchiramba muchiblessiwa maona manje. That's all I can say. Cheers.